supposed to do. Praise the name of Jesus Christ. So for how long you will be a visitor in this church? What kind of a mother are you? Uri mudzimai muchechi asi hauatendi china chemadzimai. Kukanzi kune china ndakaona kune madzimai anenge 6 muchechi yakazara kudai. You don't want to participate. But and I've realized again, munoziva here kuti muno muchechi muno mune vanhu vokuti vanotosangana nemaproblems. They don't tell me as their pastor. Vanoti munhu waMwari ngaaoneswe pamweya. Kana asina kuona pamweya, kura kuti nyaya yangu haisati yasvika. Anotoprifeya kunoudza vamwene vake vari pabuchu, kana kunoudza mbuya vake vari pamurevo, achisiya mufundisi wake pamweya. Asi akauya kuchechi so anenge akasimudza maoko, haleluya, ndochecheruka tisikavi paChrist Connector. Akatofa ndoniprifeya kuti nditsvage means dzokunomuviga kwabuchu kwaakapa. But panosangana nemaproblems ake apa, atauri. Don't you find even in the same church like this, kuna vanhu vari so untrustful kuvanhu zvokuti hautrust namufundisi, mufudzi womweya wako. You came to church but nengo wakatogara wakati vakomana munhu haafani kutrustiwa. Munhu remember here munhu chii? But why are you here? Who has forced you to be here? Praise the name of Jesus Christ. Iri nhasi harisiri kujamba baya pangu pari pasari noti riri kukubaya kapesi kwakukodzera. Ndosaka wakurova nehope. Why? You are a visitor in the church. So Jesus Christ ari kuona a multitude of people coming to him. Androziva kuti ava vasi kuuya nekuti vanoda Mwari. They are coming because vakanzwa kuti I perform miracles, I heal the sick. Kudzabvunza ari padhuze nevo kuti sei muchiuya kuno. Regai ndikuudze chinhu ichi vadikani. Muchechi muno mune vanhu vasingasviki 5 vanoita kuti basa raMwari rifambe muno. Vasingasviki vangani? Ndakadiscover kuti the same people vane basa raMwari pamwoyo, vanhu vacha vakasvinura kuti zvinhu zvifambe, ndo vanhu futi vanouya kuzorongedza macheya. Imwe nduna inombouya kuchechi che, hazvikuti kwacheya yasimudzwa nani kana kuti yaitwa sei nani, haina basa razvo. Saka kuti vanhu vanotenga fuiwo kuti jenda ririri, vanhu vanotenga micheka yedheko, vanouya voisa dheko yacho, voya vorongedza macheya acho, vobhadhara zvegumi zvavo, vobhadhara mari dzavo, ivo unongoisa maoko mogeza, wopoda Facebook, wobva wauya. Woona dheko yakarohwa, zvese zvakaitika, hana yako haimborovi kuti kupakaiswa dheko iyi ndinenge ndiri hupi. Chechi yatopera anokuti ringa donanzi kundonera. Ona uye kaini pekati uyo. Spirit watotiza. Baya pangu bari pasande wote bandikamuitira kwapaka haya kuti zvaiva ndikuona. Takutokuziva ive. Kuti idzi member idzi hadzibatike pazvinhu zvine musoro. Ndinoona kuti kana ndichida kuti dheko iitwe kuno kuchechi, ndine vanhu vandinofunga kuti ndikafonera nhingi nanhingi they don't disappoint. Kwaita kwasati takamboona pano. Mobile book, what for how long will you be a visitor in this church? For how long? Pakaitika zvokuti maspeaker acho pari kuti waMwari, ndinavo vana vandinofunga kuziva kuti uyu ndikamufonera kunyanga asina anoitsvaga. Kwaita Mwari singatombofungi nezvavo kuziva kuti panyaya idzi havabatiki kana zvachose chose. They are still visitors. Tichatokutengerai mabhisikitsi kuti murambe muchiuya. Tisane dhirinkire masocha vaenzi vedu sarai muite madya. Vaya pagumba ripasati rinoti iwe ndiwe unosinyanya. Vakomana ukaona uri mutendi muchechi muno, vamwe vanozviti isusu hatina mari. Fine, hauna mari, but you have time. What do you do with your time? Wakambozvikomita here kuti mufundisi handina mari, but simba ninaro rekusimudza cheya. I will make sure that the service will progress. But I realize that those who focus their money in supporting the ministry, vanoziva kuti basa raMwari rinoda mari kuti rifambe, ndo vanhu zvekare vanoita stress yekuti dheko yaiswa here.
Mudhari padhuze nekuti mangouya kamutombozizivi kuti yagadzirwa naricheya kana ezvekutopedza muda kutotiza nikochiza nokumari kuchechere kuchikomborera amavara shoko ramwari rarohwa koimi maitei kuti chechi yamwari yachona ifambe. Achimbosuma samanyika vari pasaidhi noti asi munomboitewo muno tinoda kuti agakupindura kuti muno chaunomboitawo iwewe chii musume umubvunze. Kune dzimwe memba dzekuti ari kumba kwake anotogeza otodya anogara akateerera saundi kuti yarire kana yarire unoti ichichi yatakawasikana ndopaanonhonga pesi yake achiuya kudini zvorira hazi kuti zviri kurira hakuna matesalonika yadigwa kujenereta haana basa nazvo anenge ari machimba anoramba achiita chimbobaba kuti uri kiraundi mugomo uri kiraundi mugomo. Praise the name of Jesus Christ. Right. So if you cannot afford with your money, why can't you sacrifice your time? Why can't you be there? Why can't you be there? Tinema youth ane usimbe hwekuti ndaukudzai ane kuti kunyeperai kubva ndichikura kusvika ndakura andamboona muyuthi ane usimbe achichata baya pagumba ari pasaidhi nekuti ndimi muri kutsanyira muchato. Mwari hakuna murume anochata anoda kuroora simbe. Ndoda kutokudzai chokwadi chaicho chaicho. Chinoshwa kuuya panapa mberi pechechi uchiti aitu kumunhu akarembendeka maoko asimbe nyipura yekupedzisira hakuna zvakadaro. Unenge uri kahosiraida chete unenge uchingofambwa newe kana vanorooreka vawanikwa chaiko iwe unosiyiwa. Praise the name of Jesus Christ. Ini mai vangu vaindiudza kana uchiroora mwanangu tsvaga mukadzi anoti achifamba anoridza musinde kuti gi kwete anondovara kunge kadzi kudaiwo kuna neusimbe hwekusenga cheya one akarongedza masofa akarisimudza sofa achishimta masofa kuti atsvaire pasi pesofa. Unoona makonza nekiti zvakaberekera pasi kozi munhu asingagona kusimudza cheya, how can you lift a sofa? Uchitenza kuwacha chimusheka tucheteteko ukawacha machirero. Aive shoko raMwari rinoti Rebheka paakavingwa nemuranda waAbhurahamu achinzi ndoda kuti nditsvaga muno anonzi ndipowo mvura. Rebheka anoti ndichakupa mvura yekumwa ndigomwisa nemangamera ako. Ngamera inomwa 200 liters iri 1. Apa aichera mumugodhi achimwisa ngamera dzese kusvika dzadini. Chimudzi ari padhuze nekuti mufundisi vatopapedza pevaenzi vakutoenda panext scripture. And verse 3. Verse 3 inoti kudii? That is survived because they've seen signs and wonders. But by verse 3, now that Jesus Christ is concerned with the people, verse 3 inoti kudii? Verse 3 inoti Jesu akakwira mugomo. And Jesus went into the mountain. Akagaramo navadzidzi vake. Therefore he sat with the disciples. In the church, we have the kind of disciples. We have kind of sons and daughters who came to church because they are willing to learn. Praise the name of Jesus Christ. So a disciple, so there are people who are always close to Jesus. So Jesus can accompany the multitude. Why to next Peter, Philip, Andrew, James. So around Jesus Christ, there are disciples who are seated next to him. And they will answer to the desires of him. What is needed to be done. And they are very willing to do it without complaining. And they are very ready to support Jesus in whatever he do. So in the church we have the sons and daughters who are disciples. But hana yake inorwadza
kana basa raMwari rakamira. Kana varipo vakadaro iti amen. Unozoziva kuti kana muchechi mangu zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, I don't sleep. Praise the name of Jesus Christ. Why? Because I am a disciple. I follow him, and we have nowhere else to go. We have decided to follow Jesus, and we don't have intentions of going back. So disciples, they don't have intentions of going back. They're always around Jesus. Pesa wachizoona kuti kune vanhu vanetsika yekuunyana mukati umu. Mufundisi vanofarira vananhingi nananhingi. Usikazivi kuti ivo ndo vanondifarira kwete nini. Ndataura here zvadaradzikwavo. Ndati makambozviwa here kuwa richitendera. Mufundisi havabvi kumba kwananhingi. Ende vananhingi vanogara vari kumba kwamufundisi. Vakambozviwa language iyoyo. Rega ndikuudze zvinoitika chechi. Ina handina mwana wandinofarira kudarika mumwe. Ivavo ndo vanondifarira kudarika iwewe. Saka if you see them coming closer to me, you begin to be jealous. Uchikangamwa kuti no, they are disciples. They came to me because they cannot live a day without seeing my face. Saka ukaona vari kumba kwangu ndopedzera kuvaitira goda kuti havane kubva kumba kwamufundisi. Ende vamufundisi vamugaragara vanda kumba kwavo. I go to their houses because they call me there. Baba vane mamosvika kuno. Iwe handiuyi kumba kwako because hauna kundana ikoko. Baya pagumari pasari ndinooti atowazviona kuti ndione problem. The problem is with you. Apa pasi kubayana vanhu pagumba kune anotokodzera. Baya muno pagumba muzi kuti iwe ndione problem. So there are some people in the church so munhu anaenda basa reshoko atiri kuparidza anaenda dhiri naro anobva muno matori kangama munhu ari pana vari mufundisi I'm eager to know whatever God has given you ari kunyora pasi whatever I'm saying ari kunyatsozvidzambisa mupfungwa dzake ende ari kuzviudza maari kuti ndada kutendeuka because munhu anonzi disciple munhu ari willing to repent on a daily basis munhu ari willing to repent on I cannot live like this anymore. Then you change. Praise the name of Jesus Christ. So, Jesus verse 5. Verse 5 inoti. Lifting up his eyes. Jesu akati achitarira akaona vanhu vazhinji zhinji vachiuya kwaari. He's saying the large crowd was coming towards him. Akati kuna Philip. He said to Philip. Tingatengepiko zvingwa? Yes. Kuti vanhu ava vadye. Yes. Chimomera ipapo. Mutsa munhu ari padhuze newe ndinoda kutaura zvinhu zvakakosha ipapo. So Jesu ndiye ari kuona crowd ichimutevera. Praise the name of Jesus Christ. Crowd iyi ukavereka kumashure yakanga yatevera Jesu for 3 days achiparidza akaendapo votevera akaendapo votevera akaendapo votevera. So they were following Jesus Christ vachiramba vachimutevera vasingadzokeri kudzimba dzavo kusvika Jesu agara mugomo anotanga kuva worried kuti vanhu ava vane nzara zvavari kuramba vachinditevera vanodyei. Praise the name of Jesus Christ. So uchaona kuti iye Jesu kana tatanga kumutevera mumweya nemuchokwadi as long we are following him, he will begin to be worried about our affairs. Kuti munhu uyu ndakamuona achiuya kuchurch for the days coming to Jesus, and what can I do to this person? But somebody who doesn't follow Jesus, you begin to worry about yourself. That's why uri kufunga kuti uchadyiwa wabva panapa, because unatsoziva kuti upenyu hwako ndiwe ende ndiwe. Ukasazvimiririra hapana mumwe munhu achachipindira munyaya dzako. But those who follow Jesus Christ, they don't worry about tomorrow. They don't worry about yesterday. They don't worry even Satan akasimuka kunyange mafungu. They know that there is someone who is going to worry on our behalf. We don't have to worry about ourselves. That's why usingambotiwaniswa muchakatsama kunyange ndadya nemufushwa. I don't worry. Why? Because I know someone in heaven is worrying on my behalf. So I don't worry about anything. It's his duty to worry. Hey, praise the name of Jesus Christ. I want to tell you this. But when it has because they think that their life depends on people. But in those who follow Jesus, they know that when they have 3 days,
tinenzara. He is going to worry about us. But what can I give these people? They have proven beyond doubt that they want to follow me. But I also consider the fact that they are hungry and I have to worry. Ndosaka akadzidzisa pana Matthew chapter 7 akati musafunganya kuti muchadye kana kuti muchapfekei nokuti shiri dzekudenga hadzina matura asi zuva nezuva ai Jesus kuti zvandakadzisika dzodyei. Saka those who follow Jesus Christ, they let him worry about their life. They don't worry for themselves. Tell your neighbor that it's high time I let Jesus worry for my issues. It's high time I let Jesus worry. Saka Jesu ndiye ari kuwara kuti naiwe Philip tingawane piko mari yekutenga chisingwa kuti tipe vanhu vadya. Vatitevera for the past 2 years, vatitevera for the past 3 years. They have been following me. Saka uchiona kuti problem yako iwewe manje ndeyekuti you complain too much while you are following Jesus. Iye hasi kuzviziva here kuti hasi kupedza kuparidza apa tinotonedzara hana kana hanya nesu. Iye ari kutoti no, I know what problems. I know what is troubling you. And I, Jesus Christ, I'm worrying on your behalf. Praise the name of Jesus. Tell your neighbor that don't worry, he is worrying on your behalf. He is worrying on your behalf. I'm one of a person in my life. As long as you are trying to put yourself in a position whereby I have to come and beg to you, I begin to eliminate you in my life, because the only person that I have given that position is Jesus Christ. Praise the name of Jesus Christ. You never Christ connect because you will die. But today I want to declare as a prophet of God that whosoever is leaving you, whosoever is giving you disappointments, was not supposed to be part of your life, may God worry on your behalf. Don't let people worry for you. Let God worry on your behalf. You don't owe anything. Only pain that we owe is Jesus Christ who died for us on the cross. So just tell them, as long as you are leaving me, Jesus, He is going to worry on my behalf. I don't care what you think about me. What I worry about is what Jesus think about me. Praise the name of Jesus Christ. So the joy of the people were following Jesus Christ. They are hungry and they are going to but I don't know Philip, what can we do about these people? May God decide with His angels that for the time we have been faithful, for the time we have been worrying about His duties, may He begins to worry about yourself. Yesu anita hanya kuti vanhu vanenzara. Verengai verse 6. Verengai verse 6. Ndakutofamba so. Ndikutofamba. Inoti kudini? Akareva izvozvo kuti amuedze. Yes. Nokuti iye akaziva mene zvaakanga achida kuita. Mira ipapo, iyo yega yakazvimirira. Kunonzi Jesu anobvunza Philip, obva ati tingaitonepi mari yekutenga. Apa ari kuteverwa nema-thousands of people. Vese bhati akabvunza Philip achida kumuedza nekuti iye aiziva zvaaida kuita. Praise the name of Jesus Christ. Saka Jesu anoziva. I want to declare and say He knows. I shout like a minute and say He knows. Kunoza kuti kunyange ndiri panapa pane pamwe paunobvunzwa nevanhu kuti naiwa zvikore zvakatopera wawandira mwana nzvimbo here yegrade 1, wawandira mwana nzvimbo here yeform 1, and you have to say comfortably on your seat, says even nzvimbo ndisina, but He knows, the one who is in heaven, He knows what He wants to do. Even if I don't have anything to eat today, but He knows that I am supposed to eat. Jesu anobvunza Philip shoko ramarati iye achiziva zvaaida kuita. Saka ukandiona ndichimhemhera netsoka ndichitambura, ari kubvunza Philip, asi anoziva hake zvaari kuda kundiitira. Anoziva. Shoko raMwari rinoti kunyange nebvudzi riri mumusoro medu
akariverenga iye zvinhu zvese zvatinoda anozviziva. Anoti baba venyu vari kudenga vanoziva zvamunoda musati makumbira. Saka mukandiona vasikana ndisina bvudzi ndichifamba neyakaboka musanyanye kundiseka. Ari kubvunza Philip, but he knows what he wants to do. He knows. He knows. Pane pamwe paunobvunzwa nevanhu so kuti zvamava kutochembera musina murume kuti muchato uchabuda wati handingazivi vasikana, but there is somebody who knows. There is somebody who is in heaven who knows that what is going to be tomorrow. He knows. He knows. Tine vana vari panapa vakafoira form 4 vakagarwa newepasi vanhu vakakudza manzwi vakakuti uchagozvigona sei. Vana vamwe vakadzidza, but I want you to declare today kuti ndisina akakwana, but he knows. The one who is in heaven, he knows what he wants to do. He knows. He knows. Even if I don't know, but he knows. Praise the name of Jesus Christ. Praise the name of Jesus Christ. I tell you, pana munhu ari pana pamanesi pane zvikwereti izvi kutoshaura kuti uchawana kupi mari yacho nekubhadhara. But I've come to tell you that even if you don't know kuti uchabhadhara mari iyo yekubva kupi, but there is someone who knows. There is someone who knows. That man knows that how are you going to make it in life. So I want you to declare and say, he knows. He knows. Praise the name of Jesus Christ. I'm going to season, and you know, festive season. And the people will come to you and ask you, I want you to declare and say, even if I don't know what I'm going to do, but there is somebody in heaven. He knows that what he wants to do with my life, he knows. He knows. Praise the name of Jesus Christ. Praise the name of Jesus Christ. Hey, the God whom we worship, Bible says Jesus asked Philip, but he knew what he wanted to do. He knew. But he knows. He knows. He knows. I want to tell you, he knows. He knows. The one in heaven whom you are following, he knows. Praise the name of Jesus Christ. There are some people who are in a confusion state. You don't see where your life is going. Sometimes you are wondering, what am I going to do with my life? From all sides of your life. But the Bible says Jesus Christ asked Philip only because he was testing him. So I want to tell you, every challenge that you are facing right now, Jesus Christ is just testing you. But he knows what he wants to do with your life. So if you are under a test, he is testing you, but he knows what he wants to do. So but he knows what he wants to do. Come on, somebody shout and say, he knows. I don't know, but he knows. He knows. That's why he said in his word, ask anything in my name and you shall receive it. So Philippians 4:5, don't worry about anything, but I know the Jesus whom I follow, he knows what he wants to do with my life. He knows. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. He knows. You look at a prophetic symbol just stand up on your feet and clap your hands because you are saying he knows, he knows, he knows. Every situation of your life, he knows. He knows. He knows. You know, what I love about this Jesus, the Bible says, for he knows what he wanted to do, but he never told anyone what he wanted to do.
Iye ndiye aiziva. The reason why vanhu vari kukuseka mwanangu ike zvino nekuti hana wakaudza zvavanoda kukuitira. Dai vakaudzwa ingadai vakutambira padhuze newe vachiziva kuti mukamomona akadai nhasi kuti pane zvaanoda kuitirwa nemusharukwa ari paseri pezuva. But because they don't know, saka they treat you like a trash today because there's only one man who knows your destiny, and that man is Jesus Christ, and him alone. Praise the name of Jesus. Vadzidzi vake chaivo vakamukomberedzana kuvaudza zvaaida kuita, aivoziva ari ega. Anoziva ari ega. Ndosaka akataura akati, for I know the plans that I have for you. Haana kuti for we know, anoti for I know, which means ndiye anoziva murongwa hwaanahwo nevana vevanhu. Saka vanokutarisira pasi nekuti naivo havazive kuti ramangwana rako riri maoko aJehovha. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah, church. Hallelujah, church. He knows. For he knows what he wants to do. For he knows what he wants to do. He knows. January aswika handina fees yemwana. But he knows. He knows. He knows. I don't know if Christmas vamwe vachidya huku ndichadyei. But he knows. The one who is above knows. And kana akuita zvinhu haada anomubatsira. Haada anoita sei? Anomubatsira. So I want you to go to verse 7. What he knows. He knows. He knows. Mwana weChrist Connect kana wasangana nechallenge, tell yourself that he knows. Even if I am crying today, but he knows. He knows. I feel like prophesying. I am saying he knows. Whatever you are going through, I'm telling you, he knows. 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 The situation you are kugara nayo mbamako uchipretenda kuva right, asisata usi right. He knows. He knows. Even if you are faking a smile, things are not right. He knows. He knows that this is not a genuine smile. He knows. He asked Philip as if he didn't know what he wanted to do, but he knows exactly what he wanted to do. We see he knows. He knows. Kumari pasati na almost what he knows. Verse 7. Verse 7. Philip akampindura. Yes. Achiti. Akati kudini? Zvingwa zvamadhinari ana mazana maviri hazvingavarengani. Yes. Kuti mumwe nemumwe atore zvishoma. So Philip akanga ane mari yanayo 200 dinari. Pakangova Jesu vakutaura zvekutenga. Akabva atojaja akati hazvikwani. Izvinhu zvazviita sei? Hazvikwani. So pane two kind of disciples. Pana Philip, pana Andrew. I want you to see kusiyana kwevadzidzi. Philip afamba naJesu kwemakore, and ari kumuona Jesu achiperforma miracles. But anobvunzwa kuti toda kufita vanhu ava, zvingwa zvingaita zvingani. Philip anotore nemari yaanayo. Praise the name of Jesus Christ. But ari kuudza Jesu kuti mari iyi haikwani. Praise the name of Jesus Christ. Which means he is deciding and he is very sure kuti chero zvikadii mari iyi haita sei haikwani. It's Philip asi mari anayo, but Jesu ari kuudza kuti mari haikwani is the same Jesus akatuma Peter kunoredza hove akawana mumuhove muine mari vakabhadhara mari yaidiwa. But panapa ane mari shoma yaanayo and ari kuiprotecta kuna Jesus. Ari kuti iri shoma kudaro ngatisambotaura zvekutenga chikafu haikwani. Praise the name of Jesus Christ. That's why the Bible says because Jesus wanted to test Philip. Aitoziva kuti Philip haana mweya wekureleasa kunyange iri shoma.
vereka verse 8 unzwe zvakaitwa naAndrew. I want to see the different kind of disciples. We have Philip, we have Andrew akaita sei paverse 8. Zvino mumwe wavadzidzi wake Andrea. Zvino Philip aramba nemari, mumwe wevadzidzi vake anonzi Andrew, itii Andrew musati Andrea. Munun'una waSimon Peter Akati kudini? akati kwaari, Akati kuna Jesu. pano pane mukomana ane zvingwa zvishanu zvebhari. Jesu pano pane mukomana ane zvingwa zvishanu nebhari. Akazokusimudzira vokati Jesu ndahwa muchitaura zvokuda kufidha vanhu. Pane mukomana ane lunch yake ine mapisi 5 yechingwa nechii? Nehove 2. Ndobvati kudini? Asi izvi zvingakwanira sei vanhu vazhinji? Mubvunzo pane kwesini make ndizvo. Akabva abvunza akati Jesu pano pane mfanane lunch ine maslice 5 nehove 2 zvingakwana here vanhu vazhinji? Saka there is a mystery iri kutsanangurwa naAndrew. Andrew azviona kuti Philip atyira mari yake. Saka newe Andrew uri right mubrain makwe unosimudza lunch patiri kutaura zve 1,000. Patiri kutaura zvevarume 5,000. Because vanhu vakanga vari pabereka ndikuudza inamba yavo chaiche vakanga vasiri 5,000 ndo varume vaivapo. Varume vainzi 5,000 kwaIsraeri. Varume vaiverengwa varume vane makore 25 kusvika pa45. Ndo vanhu vaiverengwa kunzi varume. Vanatofara nana Lorenzi havasi varume, vavasingaverengwi ipapo. Ndiri kunzwa ndiri kutaura. Because Israeri payaiverenga varume yaiverenga varume vari able kurwa hondo. Saka kwaitorwa 25 isusu ndisu varume vaiverengwa ipapo. Tinokwana muregion iyoyo ye25 kusvika pa45. Ndo vanhu vaiverengwa vaipinda ipapo. Saka ndo 5,000. But kwaiva nezvifana zvanaBoniface zviripo nana Wesi zvisina kuverengwa asi zvinorova zvifana izvozvizvi chikafu. Kwaiva kuti nemadhara achiembera ma60 years haana kuverengwa. Kozoita vakadzi painesha pagathering they are times 2 men. Saka tikabatanidza varume nevakadzi vayapo vaya 15,000. Tikazoisa zvikomana zvechidiki izvi nemadhara vamwe 5,000 vava 20,000. Vana painesha vanoti times 3 varume kana vakasvika pa20. Saka vana vanga vari around 15,000. Saka uchaona kuti 20 plus 15 saka vanhu vaivapo vese vaiva 35,000. Asi vakaverengwa varume chete vanokwanisa kurwa hondo. Ndiri kutaura panapa. Saka Andrea waverengwa namai ane wavati Andrea anosimudza lunch pavanhu 5,000 pavanhu 35,000. Andrea uri right remubrain makwewo unosimudza lunch patiri kutaura zvevanhu 35,000. Asi anobva aita mubvunzo, anobva ati Jesu zvingakwana here? Praise the name of Jesus Christ. Saka uchaona kuti pane chinhu chekutanga chaitwa naAndrea. Andrea muapostora waMwari anogara nevana imboti amen kana une mwana. Kana pane chinhu chisingagonekwi nemwana kupa lunch yake, takakutaurira chokwadi. Mwana haadi nelunch yangu. Saka Andrea achisvika pamwana asati asimudza lunch yake wakatanga wamuparidzira evhangeri. Andikuziva ndiri kutaura here. Saka vhangeri raari kumuparidzira andiri kuona kuti uri kuona murume arapo anonzi Jesu. Ndiri kungomutaura tawa kuti aporesa vanorwara akaita mamiracles. Saka tikamupa lunch yako iyeyo unozopiwa zvawanda. Saka vapfana vanoda zvinhu zvakawanda. Ndozvakaituka kuti ndipe switi rako negwendere yokutauni anokupa because wamupromisa zvikuru. Saka ari kuudzwa mupfanayo kuti uri kuona uyu anonzi Jesu anoperforma mamiracles. Saka achiperforma miracles kudaro tikangomupa lunch yako he is going to make it great. Saka mupfana Andrea asati asimudza lunch ari kutanga awirirana nemukomana nezvelunch yake. Wazvaungosvika usimudza lunch yemuridzi musina kutaurirana. Praise the name of Jesus Christ. Saka mukomana uyu ari kuita attitude yekuziva kuti hatingarambi kuti Jesu angawanza lunch. Saka Andrew ari kuparidza vhangeri achiziva kuti Philip haazive kuti murume uyu ane tsika yekuwanza zvishoma. Praise the name of Jesus Christ. Saka Philip haana faith yekuti Jesu anogona kuwanza mari yake, ndosaka akati ishoma haikwana. But Andrew ane faith yekuti lunch ikabatwa nemurume uyu ikapinda mumaoko ake tinokwana tese kuidya panapa. Saka ari kuti lunch ngaibve mumaoko emwari
nekuti akaibata Jesu inomultiplya because itsika yake ikumultiplya zviripo. Saka ari kunoudza mwana testimony yezvimwe zvaakamboita kuti auya anozviita ndakafamba naye ndomuziva. Praise the name of Jesus Christ. Ndomuziva zvaanoita mufana iye murume uyu tikamupa lunch yake. Saka mwana ari kuindisa lunch yake nekuti auzwa uchapupu hwezvaanoita nekumwe rwaationawo pamazuva matatu vaafamba naye kuti uyu haana kufanana nesu chabata charopafadzwa. Praise the name of Jesus Christ. So in the church we have this kind of believers. They are not believers because they don't want to give. Why? Because they think if I give my lunch, I will left with nothing. Forgetting that giving a lunch is putting your lunch in the hands of the one who multiplies. Hey, praise the name of Jesus Christ. Everybody's a ribana. Everybody's a ribana. Andrew, anobvaita mubvunzo kuti ingakwana here vanhu. Andrew ari kuziva kuti lunch iri mumaoko emwana, iri mumaoko angu, inokwana mwana. Ndikuziva ndikutaura. Asi yaa mumaoko aJesu inogona kukwana tese tiri vanhu. Saka Jesu anobva ati ndisvitse heyo. Jesu anobva aziva kuti ndakabata lunch. Saka kamwana kaya kakangotarisa lunch yako kuti yanga iri mumaoko eNdro, zvino yatobatwa nayo wachina ari kuparidza lunch yangu ichava safe. Ichayatsozova seti hove dzangu mbiri dziri umo dzinodzoka dzakakwana imomo. Praise the name of Jesus Christ. Say worry yaunoita kana uda kubhadhara cheki kuti mari yangu inozosara ichishota. Kuchicalculate so kuti zvino ndikaisa pondo iyoyo iyo ichitokwana muriwo mazuva maviri. Uchikakama kuti kana iri mumaoko ako inokwana muriwo mazuva maviri, asi ikapinda mumaoko ake handikuziva here necheshe. Iri mumaoko ako inofidha iwe nevana vako, but iri mumaoko ako inofidha dzinza rose. Ndikuziva here necheshe. Saka problem yako iwewe unoda kuramba uine lunch yako hauri kuisa mumaoko ake. Papa tinokuti bhadhara izvegumi tiri kungoti bvisa lunch mumaoko ako uise mumaoko ake. Saka Jesu achiisa mumaoko ake. Praise the name of Jesus. Haana kunamatira kuti iwande. Shoko raMwari rinoti akaisimudza and he gave thanks to the Lord. Saka ari kuti kudii Jesu? Ari kuti inini handigoni kuperforma a miracle kana ndisina a point of connection. Saka Philip ari kuziva kuti as much as this man achiita mamiracle, Andrew ari kuziva kuti as much as Jesus Christ achigona kuita mamiracle, but haagoni kutangira mamiracle ake from nothing. You need something. Praise the name of Jesus Christ. Saka anoti Jesu kana makamutsvaga pekutangira panoti vane lunch yemwana. Iye ndakubva atora lunch ndobva aperforma a miracle starting from a lunch. Saka chinonzi blessing yaMwari aiuye pane chisipo. Ndakugara ndakuudza izvi patiri kudeclare season of multiplication. Mwari multiplication zvinova tiri kumultiplya pane zviripo. Ndikuziva ndiri kutaura tikati season of multiplication, which means we are multiplying from what is there. Saka before Jesus Christ perform miracles, kana pakashayikwa lunch yemwana vanhu vanoramba vaine nzara nekuti Jesu haagoni kuita zvinhu pasina a contact of blessing. That's why uchiona kuti pauri kunamatira muchato panofanira kutanga pagadzirwa character yakanaka. Character yakanaka yosimudzwa yotendwa nayo Mwari, then muchato wobva wauya because unomeka a good character. Character yako ndiyo lunch yemwana. Don't cry for a wedding. Iwe uri kurarama senzenza. Why? Because hauna lunch Jesu haana pekutangira. Jesus Christ has nowhere to begin from. Praise the name of Jesus Christ. Payamba gumba kuti yako lunch iri kupi Jesu anotsvaga lunch pana. So you came to church, you cry every day, you pray, but Jesus Christ is ready to bless you. But pari kutsvaga lunch pari kushayikwa lunch yemwana. I need a lunch so that I perform a miracle.
wati wakadzira. There is no point of a blessing. Chibobvu dzari padhuze notogota nokuropafadza anouya kuropafadza chii? Chipi chaanouya akabata kuti apa? Chii chauri kuita chokuti akada kuuya neblessing anowana pokubata? Vanapa ndiri kukwanidza ndasa umusimu kunoziva bhozi iri rakamborongobata. Lanji yako iri kupi? Jesu hatani. Iwe ndaunobvunza mukadzi akanga akuteererwa vana. Anoenda kumunhu waMwari kuna mufundisi Gadha. Osvika kuti munhu waMwari namatai vana vangu vakuenda. Munhu waMwari vanodzosera nyaya yacho kwaari. Zvonzi unei kumba kwako? Inobabadzo wauya kuno but chinokubatsira handizi pano chiri kumba kwako. Praise the name of Jesus Christ. Then you open up as much as I declare a season of multiplication. Zvinokubatsira zvizi papulpit zviri kumba kwako zviri muhomwe yako. Zvinhu zvaunoita ndo pachasvikira Mwari. Anoti kumba kwasara mafuta mashoma akupera. Vanzi nemafuta iwayo ndakuisa kumultiplier pamafuta. Iwe chiita unotsvaga midziyo. Saka Mwari vanomultiplier pane zviripo. What is there? Amai mwana mukaswera makagara kungenanga. Kuti ndakadiscover muno muchechi muno patataura nawo yepartnership. Tina vamwe vanhu vachabuda muchechi muno. Ndakaipa profesi yekumadzimai handidi kuitaura panapa because mamusiku. Mwari ane zvaakandudza. Ndikaprofita kumadzimai vanozviziva. But zvichaizvo zvandinoda kutaura nezvekudaiwo. Vanhu vazhinji vachabuda chechi ino. Not because they don't love their church. They love their church so dearly. But now your partnership ichavadzinga. Why? Because vakadzi vakawanda muchechi muno vakaramba kushanda. Ndivaya vana baba monya hapasini. Saka pandinoti mapledges pamapartnership unorega kuti nokuti haudi. Because iwewe hauna chako, Mwari haana kukutangira kukuropafadza. Vakadzi vakawanda vanopledza muno muchechi. It's because they work for themselves. Saka anozonzwa roka rakachiti $20 akasununguka achiziva kuti hapana wandiri kunopfugamira for that man. Saka even if I declare a season of multiplication, if you sons and daughters of CFC go there and sleep, you die with poverty. But we need sons and daughters who say, a man of God has declared a season of multiplication. Therefore, I am going to order my bread so that God Himself will find a lunch to bless. But that is not lunch you are going. Jesus arada kuperform a miracle. Lunch yako. What are you doing as an individual that the blessing of God is going to come in the wrestle on a certain lunch? Praise the name of Jesus. Itaka kutoita hasha iwa mudumbu chikuru ne hasha kuti wakomana nguva yese ndakatomisa Mwari. Because iwe ndiwe wakatomisa Mwari. Mwari vatori ready kumultiply. Iwe ndiwe wakatomisa Mwari lunch asati aiona. When you are not being blessed, they live for a kunyima. Was them fun now? I can nyima lunch, but I find jara. Because you are very good. There are some people here, your family is suffering. You can't even scap and live for. Reku to check it up with yourself, but lunch yako, umna kuchika zili zishuwa mawaji kauri weka. Hey! It's amen. It's amen. So, Jesus. Achiita zvelanches ndikatotsanangurire another concept vanofara. Jesu paari kuita zvelanch, lunch ine chingwa. Praise the name of Jesus Christ. Tereresa apa pane nyaya iri serious. That lunch ine chingwa chinomiririra muviri wake. Praise the name of Jesus Christ. Saka chingwa chiri mulunch yemwana chinomiririra muviri wani. Saka paari kutora lunch ine chingwa chisati chabatwa naJesu chiri kukwana mwana. Saka mwana ari kutorwa mushoko raMwari anonzi a boy, a son, ari kumiririra the tribe of Judah. Saka Jesu paari kuuya panyika asati aroverwa pakuchinjikwa chingwa chiri mulunch yemwana ari kuvinga
vaIsraeri ndochete vanokwanisa kuponesa. Praise the name of Jesus Christ. Saka ari kutora chingwa mumaoko emwana. Praise the name of Jesus Christ. Saka ndone uchiona kuti Jesu asati aroverwa aisaparidza evhangeri kuvatorwa. Ndosaka pakauya mujeta mukadzi aiva mutorwa akati kuna Jesu, ndirapirewo mwana wangu. Akati andipe chikafu chemwana kumbuka. Ari kuti andipe lanchi yemwana kumunhu asiri mwana. Praise the name of Jesus Christ. Saka Jesu asati aroverwa aiparidza evhangeri kumaIsraelites. Ndovaiva varidzi velanchi, ndovega vaikwana shoko. Praise the name of Jesus Christ. Jesu asati aroverwa anotuma vadzidzi vake pana Matthew chapter 10. Anoti endai kune verudzi rweIsraeri vakarasika. Ari kuti endai nelanchi kuvana varidzi velanchi. Praise the name of Jesus Christ. Saka paari kutora chingwa achichisimudza, ndokusimudzwa ari kutoparidza kuti ini ndine chingwa cheupenyu, ndisati ndarerwa pamuchinjikwa ndinokwana vana veIsraeri. Saka paari kutora achichisimudza ari kuti pandichasimudzwa padanda, anoti paanochimedura ndo paari kufa. Anoti pachamedurwa chingwa chakukwana munhu wese, pachangomedurwa chete chakusvika kuAfrica, evhangeri yakusvika kuAsia, yakusvika kuGermany, nekuti chingwa chaenda padanda chikaparadzirwa vose. Vhangeri randoparidza iro unogona kurishaya kumachechi akakura. Ivo randirutara kurapara izvi zvarutaura izvi sanogona zvokutaparara shokero. Praise the name of Jesus Christ. Saka uri kuzviona here kuti Jesu achifamba panyika, chingwa chemwana arerwa pamuchinjikwa chakufidha mathousands. Praise the name of Jesus Christ. Nesuwo titori pano takachikwanawo chingwa ichi nekuda kwekuti iye akabvuma kuenda padanda, ndobva chingwa chemwana chamedurwa kuti chifidhe vazhinji. Praise the name of Jesus Christ. Chakufidha mathousands because chabvuma kubrekwa. Chabvuma kubrekwa. Obva taura namishoko rake kuti ani nani anodya chingwa ichi achava neupenyu husingaperi. Ani nani unodya chingwa ichi upenyu hwake haurambe hwakadero. Praise the name of Jesus Christ. Saka uchaona kuti Jesu ukazoverenga pavhesi 12 anozotaura iye kuti vakati vadya vese vakaguta, akati collectai maleftovers. When Jesus Christ akabata upenyu hwake, there will be leftovers. Mwana uya nelanchi yechingwa anodzokera kumba aane masaga echingwa. Kuti ainaza kuti icho chiya chandabva nacho kuno kuchaita sei chini wazochibata kwatataenda paangochibata hove ndaona dzawanda, chingwa ndaona chawanda. Iye paangobata lanchi yangu taona zvinhu zvamultiply. Saka mukomana anobva kumba aine lanchi yechingwa chirukwana mulanchi, anodzokera asenga saga rikuti zvakatakurwa zvikaita masaga 12 zvanga zvasara vanhu vaguta. Praise the name of Jesus Christ. Saka anobva kumba nehove mbiri obva adzokera kumba nesaga rehoyo, saga rechingwa. Anobvunza kuti wazviwana kupi? Anoti handina kukwada zviwana zvandabva nazvo izvozvo zvekuno ndo zvazvosvika zvikawana bata. Iye paangozvibata changa chabva musandiona ndakareva ndafidha vanhu 35,000 nekuda kwelanchi iyoyo. Wazvigona sei? Pane aibata. Ndinondora kuti masikati ano Mwari ngaabate lanchi yako, ngaabate lanchi yako. Kana akaibata inofana kumultiply. May thousands live. I declare kuti musizini yatiri kupinda mugore ra2020 uine $20 pakunopera kwegore, dzokera wane masaga ugoti pane musarukwa akabata lanchi yangu. Iye paakaibata zvakamultiplya. Somebody akabata lanchi yangu, akabata lanchi yangu. Ndiri kunzima here panapa ndine mambo ari panapa ane mamarriages ane maproblems left right and center. Indauye kuti asachaisa lanchi iyi kuna baba, toda kuti aibate lanchi iyoyo muye mabillions of happiness, millions of joy, millions of gifts. Why? Because he has touched my little lunch. The little that I have, it has to multiply. It has to multiply. Stand up on your feet. Let there be multiplication.